tiri chintapira kuti tapi Tuesday 8 April 2025 ndawe ziri pana 16 minutes past 10 chirongwa chiri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawasanyika ino muri yeZimbabwe rikanibva ndangotanga ndiri mukati mekupa ma-updates yenyaya dzandakaita kumashure dzimwe dzaka dziri mukati mekusapera ndine nyaya yandakaita yepahurungwe yemurume akachera guva rake ndokubva rasvika riri pakati pemakuva achishevedzera kuti izvo kana nguva yakwana ndoma ndovigwa ndoma ndopinda mubhatiri rumpenyu ndizvo chaizvo muri yeZimbabwe ndichita nyaya iyi ndakakwanisa kuzobatenda kuzwa kuti ichokwadi pandakateura kuti izvo pakati penyu muri yeZimbabwe pande vakabvunza vachiti izvo kunyaya yemurume wokuzvicherera guva yakazofamba sei inzwai muri yeZimbabwe minjiro yakauya minjiro inoti murume uyu akazotsoga masavira maviri vachibva enda paguva ndobva vakanda mubanana mukati madzisakwira achibva afutsira guva vachibva vapiwa mbudzi asi murume uyu akazodaniwa kuba adare kwamambo adaniwa kurare achibva aramba muri yeZimbabwe yakave question mark zvakare yakaitika munzvimbo mevanhu ine shoko randakapiwa ndikatumwa kuna mambo wacho vemunzvimbo murume uyu muri yeZimbabwe akachera guva rake anotori mwana wemhuri yekwamambo asi pamakore ari mukuru kuna mambo izwai muri yeZimbabwe murume uyu paitwa zvinhu izvi afutsira guva ndokushedzwa kwama chikonzero pamutemo zvakaita munyika inotungamirwa nemadzishe inenge iri mhosva nekuti hakuna guva rinocherwa munhu asati afa kunyangwe afa haritendero kurara bhatiri rakarara kureva kuti rakashamira denga anofanira kuripa nekubhadhara zvadaro muri yeZimbabwe akabva nokudare kwamambo achibva aramba izwai mamwe mashoko anotaura anoti iye handitongwi namambo chikonzero pamakore mufamily medu mambo wacho mufana kwandiri handitongwe namambo yese chikonzero chokuti mambo wadiki kwandiri ndewa family yedu but mudiki kwandiri pane nyaya iripo dzaparatsano pane nyaya iripo yekuti murume uyu ane stand yemuning'ina wake akashayika pakasara mukadzi ndiye ari kurwisa kuti abve ipapo saka veukama vakazoti izvo ngainde kunotongwa veukama vasiri veukama vakazotsamwa vachiti murume uyu afanira kubhadhara kuenda kudare kwamambo kunotongwa dai tirisu vatorwa tadanwa kudare kwamambo tikasaenda taimugara here muno tairipiswa kuti sei wai uyu aramba akanyararirwa ndokuti tiba kuna mambo handina kutenderera Zimbabwe hekumagunde jekesa msutu hekumagunde kufamba ndakanaka kuna mambo gogogoi mambo vakati svika manangu ndonzi bhosho nyaya yakadai siwe chemane vane munzvimbo menyu zvikanzi chokwadi bhosho murume uyu akachera guva rake asi guva rakazofutsirwa pane nyaya dzakati asi nyaya iri panapa ndeyekuti ndaona sekuti hatingatongani tega ndaneva ndatuma kuti vaende kunoripota kuno umwe chifi ndokwari kuenda kunotongwa ikoko kana aramba ikoko toziva kuti iye ari kuti ari pamusoro pehurumende hatongwi right saka vagari venzvimbo iyi kwandiri kutaura uku ndekwamambo mujinga vagari vekwamambo mujinga shoko riri kuti izvo mambo vakati achatongwa neumwe mambo kana taona aramba ikoko tochitora matano nokuti mutemo uripo hazvina basa kuti nemakore ari pamusoro pemunhu ari kutonga ndikaenda parodi block ndikaona mufana kwandiri akamisa gonyeti rangu noti mufana tsaro ibvapa uri mudiki iwewe rega ndipfuure murume anodherera kanuyo saka mati nyaya iri kuendeswa kune mumwe mambo yakuendeswa kune mumwe mambo ndiani aronga yokuti nyaya inotongwa kune mumwe iwo mambo pachavo vakati ndakuda kuti iendese kune mumwe mambo okay tichitora skiro yake tichiona kuti anobva papi achisvika papi nekuti madzimambo tisu kune mumwe mambo ndimambo inini hora ndingaite mudiki kana kuti munzvimbo mangu yama yangu pamwe vanhu vangazoinatokera fefa ndakuchiitakura sokuti sezvo ari mwana wemumba ndakuchiendesa kune mumwe mambo ukama huripo pakati pamambo ava nemurume wokuita mhosva wokuzvicherera ega guva wakamira sei wakamira sokuti ndofunga ndibaba nemwana saka aripawo mambo iko zvinozvi chandoziva nchekuti aripawo mambo iko zvinozvi mudiki pamakore pamunhu akapara mhosva yekuzvicherera guva baba Isabel mambo anogadzwa nenyika mushure mekunge mhuri dzawirirana munhu iyeye anenge atori mutungamiri kuti mukuru wenharaunda ichokwadi iwewo zoti handitongwe nemunhu akadaro hakusi kushora dare reko kusora nyika yese
kusora nyika kako kusanganisira rega tinzwe vaterere kuti vanoti kudini kaona vanhu tikashandisa ukama kana zera mukutonga na vamwe avabatwi nemhosva munhu nemunhu nemhosva yake ari kutowedzera mhosva mutsarufaro kamana muri yezimbabwe ndiri nyaya ndakaita nezuro yekugokwa kunzvimbo yekwamambo makore kuine nzvimbo inonzi mavhirifi ine mukomana akabaya muoke nebanga achishevedzera kuti iwewe nhasi revenge chikonzero tiri kupuraimary wakambondirova ndokutora banga ndokucheka gumbu ndokutora banga ndokuisa kuseri kwenzeve muvhu akabayiwa wachona achibvisa banga iri achibva afa ndichiti ari muchibage ndakati ari musilingi ari kutsvagwa hasi kuwanikwa Zimbabwe mapurisa vanoita basa ZRP Zimbabwe Republic Police ndati vakambata akabatwa nezuro gwi yes ari mumaoko emapurisa tinotenda mapurisa nebasa rakanaka ramakabata ichokwadi muri yezimbabwe richisimuka ipapo paka Darwendale panonzi pa 11 wati 11 chakuti Darwendale musati matsudzura yes nyaya tanga tichitaura baba Isabel ya businessman akapfuma ane hupfumi asi akashaya ku South Africa KwaZulu-Natal achibva shedzera kuti ndiri kudaka kuti ndivigwe kana kuti akasiya taura kuhama kuti ndinofanira kuti kuvigwa mu transparent coffin unenge uchitoona kamutumbi urimo mukati girazi right ritoripo pamusoro saka vazhinji vari kubvunza kuti mari kana kusava nemari ndizo here kuti unofanira wakakuvigwa ka mukofini yakadaro kuno vese vari kumurani TV ichokwadi muri yezimbabwe ndapinda ndiri paDarwendale ipapo kuno zvakaitika muri yezimbabwe mazuva 2-3 mano adarika pane sisi nabhudhi vane vana vavo vanogara baba pamwe chete kureva kuti vana vavo vanoitana mwana namainini ndamaine mwana umwe ane mwanakomana umwe ane mwanasikana ane mwanakomana wacho ane 18 years kuberekwa ane mwanasikana wacho ane 15 years kuberekwa mukomana kumapasidani dzimakuseni ndokuona kuti vamwe vaenda kurufu apapo pambapa ndokubva abata mwanasikana ndokuda kumurepa apedza kurepa kudaro ndokubva atora banga ndobvashika pauro munhu wandiri kutaura akafa muri yezimbabwe vanhu vakatozoona kupapasi 11 kuti munhu ari mumbomu akachekwa vedu we ndokutakurwa munhu ndokuendesa kunzvimbo yekuda kubatsirwa munhu achibva afa but vanhu vakaziva zvakaitika pamusoro pekuti iye murume uyu akatozoona kuti anga ine vanga rokuratidza kuti murume uyu aitosa mukadzi uyu aitosa pakurwisa ndokubva atiza kutaura kuno kwatiri kuita anga ari muchibage anga asingawaniki anga achitisa Zimbabwe rikandikuzivisai usiku hwadarika uyo ndati abatwa ZRP Zimbabwe Republic Police vabata munhu pakutama hari mumaoko emapurisa abatwa baba Isabel mataura akakuti ukama huripo pakati pevana apa nemazera avo hwakamira sei mwana wasisi nabhudhi sokuti inini ndina sisi vangu vana vedu isusu umwe indire mwanakomana sisangu ni mwanasikana vana ivavo vobatana mwanakomana ipapo ndiye akabata umwe musikana paukama hwavo ndamaine mwana inini kubata mwana wehanzvadzi yaamai vangu ndizvozvo saka mwanakomana uyu akabata chibharo amainini anga akura sei 15 years wokubatwa chibharo wokubatwa ndiye akabangana 15 years akabata 18 years nematambudziko nezvakaitika kuDarwendale ichokwadi muine bhaketi kunovhura vari kunomunika mwana kasvaka kacheche kasati katobva kana kuvhu pakaipa mhanyai paNational FM dzambatandirove pakatikatika handiriyaikumbira handiriyamayikaniwe reporting to the angel. Reporting to the angel. Kunaniko. Reporting to the angel. Wasa reporta kunani. Nicodemus. Wasa indesa kunani. Leviticus. Wasita kunani. Simon Peter. Kuchisa uyaniko. Mother Mary. Utungamiri wepa msoro. Piorota. Wara maji sipaini fata pitani pro. Afana tu sipekechana mtura imam. Jumande wakati weba kebedeke. Sipini di horo mai. Teni ora shumuri pini po. Wakachwep. Sipini di. Wara mai. Teni ora shi. Akioroshi. Hairi. Po.
kirikiti vo tini munane baba Isabel icho kwadi muri yazima parikari kwa wadunge kusana kwa chambere chipinda madziri yendo la kutanga mkoba kepoto nyakatika mukati me high fields kune chimwe chitoro chinozivikanwa chiri chitoro chihombe chinomira motokari dzakawanda dzichipaka vamwe vachitenga vamwe vachima pane chitoro zvakawanda pane chitoro chiripo ipapo chinotengesa huku dzakabikwa motokari dzakati dzamira ipapo nera mangwana vakaona kuti motokari iyi vairatidza kuti vakaona nezuro wachona vakazoira riri zora mangwana vachinotarisa motokari ipapo vakaona pasteering paine munhu akatorara pasteering akafa. Baba Isabel bati vepo engoti panapa panomira mota dzakawanda ndizvozvo nezuro motokari iyi itori motokari yeimwe kambani inonyika yeZimbabwe yakatonyorwa kuti kambani yakati munhu akaonekwa akafa ari pasteering ndokuzotorwa bati panga pakuratidza sekunonziso amene chichakaitika chikonzero pairatidza kuti munhu uyo aitobuda ropa mumuromo. Kuti chii chakaitika kuti munhu azoshaya akagara pasteering hapana ari kuziva akasvika akapaka here kana kuti chii chakaitika akatosvika akatopakwa padzinopakwa nevamwe haana kubondera akuratidza kuti munhu akatopaka motokari ari munhu ari right asi tabuda motokari akafa ngofa ari pasteering nematambudziko baba Isabel tobva ndabva muri yeZimbabwe nezuro zvakaitika kune bhazi rakabva kuMondoro richienda kukuti mumbare radzisa vanhu bhazi rinofanira kudzokera zvakare kuMondoro asi ratara kuenda kugaraji kumbonoserviswa kubatwa semabhazi anobva mudhasiroti afamba ndidika nokudirwa fiyozve vaenda kugaraji kondakta hafaniri kudzokera nebhazi rinotsvina mukati megaraji Daniel Ashori Benefo vakachiwemba rekanimbotsvaira mukutsvaira kusanganike pasi pesiti pane bhaketi aona bhaketi riripo akati pane munhu akakanganwa saka mutemo wavo vanhu havasi matsotsi vanotakura vanhu vanoziva kuti kana kune munhu akanganwa chino achadzoka kubhazi anoriziva kondakta wake anomuziva bhazi anoriziva ende pamwe ane tiketi pakati yontora zvinhu zvasiyana sezvo vozviendesa kugaraji vanenge vakanganwa zvinhu zvavo vanonzi endai kunoona management kugaraji kwakati munoona chi kune zvinhu zvakasara kuti hapana zvenyu here achivhura bhaketi amusarika nechinhu chamusingazii chine mukati vachinovhura bhaketi muri yeZimbabwe vari kuona mune kamwana kasvava kari mukati kasati kambobva guvhu nezuro mwana mupenyu here akafa bhaketi parakaonekwa ranga rakavharwa yes ranga rine chiri chakatovharwa mukati sekunonzi mune pasiwo iri nani asi pasiwo yanga irimo ndiye mwana mucheche akatofa ari mwanai hatina kukwanisa kuzoona kuti angave mwanai nokuti zvakazoa kuti mapurisa asvike kusvika mapurisa atozoshedzwawo ndio mapurisa akazotora chi bhaketi iroro vakuenda daro mutumbi wemwana wangu wangori mubhaketi rekuti pane kuputikiridzwa wanga wakaputiridzwa inovhoiswa mubhaketi imo wanga wakaputiridzwa nei wanga wakaputiridzwa nechipepa hei saka munhu anogona kunge akatopinda mubhazi umu ane bhaketi rine mwana sokuti vachiziva kuti munhu uyu vakatoendaona vakafamba uno here akazodzika kana kuti akapinza bhaketi chete kuti rakakwirira papi vanga vakutsvaka kwezvinoti ndekupikwa zvakaitikira bhari chishamiso ndechekuti shuwa munhu angaiseri bhaketi rine mwana mucheche akafa mubhazi kubva kunzvimbo yeMondoro kupinda mukati meguta reHarare. Regai tizonzwa vadiwa vateereri mune chimwe risatapinda muchitoro. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiro chindakachibata ndiri kupfapfaidza. Paka marondera. Chekumarondera chiri kuti tani. Vatezvara vari kuramba kupupura nokuda kweurwere hwakavabata vashanya kumbe kwemukuasha. Vachibuda pato ndokubva vadonha kudaro ndokuita 2 days vachinyera kutaura kuti vari kurware apo vanga vazvimba mutezo wakavanzika. Daniel Ashori Benefo. Pullman selector. Vatezvara vakarwara vari kumbe kwemukuasha. Vakataka kuita zvekudonha uri usiku. Kubva vakambaira kunopinda mumba. Kana muchiti vadzvara muri kutaura baba vemwanasikana. Vakashanya kumba kwakaroorwa mwana wavo nzvimbo yekumarondera vachibva kwaRusape. Vasvika ikoko ndokupiwa pekurara vachibva varara. Baba vakada kumuka usiku. Pamba apa pane toilet iri mukati, pane toilet iri panze. Asi vakada kuenda chimbuzi chepanze sokureva kwavo hapana chaziva kuti ndikwanga vachida kuenda here. Asi vaida kubuda mutoravo ndokubva vadonha kudaro vakabva vasvimba mutezo vakavanzika. Asi vakatsvedza vakarovera. Ndofuka mene kuti handingati takoya vakarohwa ne handiziti takoya chakarohwa nani. Vakadonhedzwa reko kuti vakadonha vega. Vakavari vega usiku. Okay. Ndobva vadonha vadaro vachivapinda. So
varwara oduna usiku. Mukwasha ni mwanasikana wakati marero ati baba tiongora usiwendisa uchipatara rigati chake chikonzero kuseni kwachona vaite senge vanhu vari kukono usimunza rurimi vaite senge shezi kuti asinyasobira zvakanaka svikantsvegana novana matira ndibva vatsogana namatira svikanza no panenge pane mhepo kuchibva kwashedzwa mumwe munhu akabva kuHarare but anga ari wechivanhu achinzi aende kunovabatsira achibva asvika svikanzi Mukwasha panopamba ndepako ndoda kubva kumashure nenyaya izvi kwauri Mukwasha nevatezvara zvese. Baba imimi ndaona muchiti mukashanya kuvana venyu kwete pano chete munotaurwa amune ere mashoko nokuti pano pamakauya pano ndopa musikanyanya kutaurwa chikonzero. Mukwasha wanyu pano ane rimwe basa ripamusoro raanoshanda asi anotaura asi hataure nchinomuvanza kutaura ibasa raanoshanya. Sikanzi yes vanondidaro sikanzi right iko zviro Mukwasha ndoda kuti wewe unofana uchiziva kuti baba wakuvara nei asi baba zvandoda kuti mugopora pano neniwo ndigokubatsirai pupurai taurai baba taurai baba sikanzi kudini atezvara baba vachibva vati kutaura ndingakwanisa kutaura but kuti ndipopora izvi bheta ndife hangu andikwanisi kupepura asi iwe umbatsiri kana uchikwanisa kuti ndirarame unogona kutaura neMukwasha nemwana wangu kana pane zvavanoziva pandiri kuti ndirarame inini pachangu andipupuri bheta ndife. Mudzimai wababa avatezvara vari kupi? Ariko kumba kwarusapi. Okay. Ende pakazobuda mashoko ekuti atezvara kuti vauye apa Mukwasha akafamba kana zvakawanda asi baba vangasari kushanya uku nokuti vaizviita kana mwana waenda ikoko ndokubva vaita zvokuvadana baba huyai kunoku tine zvatoda kukubatisai nokuti magara musingauye kuno ndokuita senge vadanirwa kuzopiwa girotsari nezvimwe kusanganisira nemari asi vaiziva kuti baba pavanorara pano vachazoita mabasa avo. Zimbabwe rikaiti kuzivisha nechuti baba vakaudzwa pachena kuti baba mune mushonga asi mushonga wenyu unoshanda kuvanasikana chete vamwe vari kudzorwa pamba vamwe vachidzikwa nevarume nenyaya yenyu yekuti imimi mune mushonga unonzi munyangunira vamwe vanouti mubobobo. Saka baba vari kushandisa kamushonga munyangunira kuvana vavo so pamba pakazogadzirwa Mukwasha vakadonera kumba kwa Mukwasha mushure kuda kunopinda mame mwanasikana wavo Mukwasha ari maibambo zvikanzi baba mukapupura ndaona muchita right apo baba vakazvimba zvemazvimbiro avo ndati vakakuvara Zimbabwe dai zvaibuda pachena dai takuratidzai Daniel uri beautiful vakachwemba Kiminikasha dai zvaikwanisika kutumirwa pa national channel. Dziri kuitika matima navose nyika ino mhuri yeZimbabwe ndiri nyaya dzandikapakata ndichange ndiri mukati mekumhanya nadzo ndichirova dhunge kusona kwechembere ntabwe zikuita kudiyana zikuita kunyangutana ndati chipinga chikotuwa Zimbabwe rega ndibva ndapinda ndiri kutanga naye pazuva ranhasi Mukoma Kepi ndinoshedzera kuti paka Honde Valley chiri kuti kudini ndapindira pa Honde Valley Mukoma Kepi pane nyaya iri kurwadza ine mwana ane 6 months akafa. No, Banged. Ini mwana ane 6 months. Mwana ane 6 months uyu. Vanhu vakanga vari panyaradzo. Yerumwe rufu rwomwe munhu. Vari panyaradzo kudaro. Pane vanhu vakauya panyaradzo. Vasina ukama nevanhu ava. Asi nyaradzo kuchemana. Chikonzero vagari vemunzvimbo vanoenda parufu panyaradzo kana pabira chikonzero kwenyiwo mangwana zviri kwedu. Vanhu vakabvatira kunetsera vari varume vanetsera kudaro wana chibva nonga dombo anonga dombo achida kutema mumwe wake dombo ndobva raenda kunotema mwana waamai vamwe vakabereka mwana ari kumusana achibva afa. Panyaradzo nyaradzo yanga iri yani nyaradzo yevamwe vanhu mumwe munhu akafa ari munzvimbo auda kunonyaradzo kuti pane nyaradzo panapa vanhu vari kuenda kunokutana vari panyaradzo vasiri veukama nevanhu venyaradzo vaenda pamutambo uyu ndokunetsera vari panyaradzo apa wani nokunonga dombo ndokuda kunotema murume uyu ndobva rakuta ndobva raenda kunorova mwana ari kumusana kwevamwe mai ari mumaoko emapurisa izvozvi ari mumaoko emapurisa. Mungaziva here kuti nyaradzo yemunhu yanga ichiitwa iyi mudzimai here kuti murume anga akura ane mhuri so ava vanhu vanga vauyawo kunyaradzo kuzoita monera pamwe choma chomuzukuru monera pamwe
Hey, mungaziwere kuti vanhu ava vakanetsana panyadze. Anyazi vakanetsana Suzati andozitsvaga zvedu but nyaya yedu yangere kuti zvingaitira kuti maina panyaradzo kusvika pakunetsana kuita rumwe rufu kunoparira mhosva panyaradzo yemwe munhu akafa. Ya. Mudzimai anga akabereka mwana ihama yemunhu anga chitirwa nyaradzo. Ichokwadi. Mudzimai akatemerwa mwana ihama yepamapari kuitwa nyaradzo. Mwana akashaya mwanayo. Mwanasikana. Mwanakomana. Mwanakomana. Angari kumusana. Akura sei 6 months. Ya, zvakaoma. Saka murume uyu akauraya mwana nedombo ari mumaoko emapurisa. Ameno vedare munoti kudini kochiri kubva kubhangeti. Ndine mashoko ari kubva kuvasawira vedu veAmosei Contractors Private Limited ari kuti ivo